vakomana veSWAPO aiwa vopiwa ma10 warnings aiwa achibva to the affirmative repositioning. Toona vakomana vachiti aiwa vakomana veSWAPO muvhu ramakaita rekuti makuda kudyidzana kana kushamwaridzana nevakomana veZANU-PF vemunyika yeZimbabwe, aiwa munofanira kungwarira kuchenjera zvakanyanyisa kwazvo. Sana pana mashoko atoona kuti aiwa vakomana vaya vakanyatsokupiwa mawarning vanatsoratidza maimplications ekushamwaridzana neZANU-PF. Don't go subscribe or like or turn on the bell icon. Timina pahendo rechenjeri ndio vanoposta this video ramuri kuona re-affirmative reporting yamuri kuona affirmative repositioning munyika yeNamibia papress conference vamuranyi vachiti ZANU-PF is becoming a cancer in the region. SWAPO is warned against tolerating ZANU-PF as it comes with its grave consequences. This is Professor Job Amupanda, president of the Affirmative Repositioning Movement Namibia, during a press conference. Tomashoko atokona kuti vari vachiti aiwa vakomana veThe Regime yenyika yeZimbabwe vanouya nemagrave mukonakani panenge panzi magrave consequences. Aiwa unozozoti panenge pachitopisa kuti aiwa mukauya mukashamwaridzana neZANU-PF aiwa nyika yenyu inoparara. Aiwa munoona marights akuvhailetiwa. Mashoko ari kuda achitaurwa panapa nevakomana veAffirmative Repositioning vachiti yes makabvuma zvenyu mukati aiwa the vice president aiwa awina maelections awina mapolls ngaapinde, but you must be warned kuti aiwa nyika yenyu inogona kuita mamvemve. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi chatiri kuona kuti our people they are no longer trusting this regime. Pinda comment section yedu tudze mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.